Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holy, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukunudza kubhadhara rent. Right, nyaya ndinayo zvamanje inyaya hombe. Ma1 nyaya yavhundutsa vanhu vakawanda, nyaya yashamisa vanhu vakawanda pasocial media, pese pane noise vanhu vari kuisha ma1. Sapanapa ndine video clip raPresident Emerson Mnangagwa vachitaura ivo matengesero avakaita mujuru. Rex Nongo VaMujuru muri kuvaziva, murume wamai mujuru, ivavo ndivavo. Ma1 ndikataura ndiriine munozofunga ndenichinyeba kana ndenichiwedzera. Aiwa, ini ndongouya nezvazviri zvinhu zvacho panapa, mozvionera mega, motaura kuti tasiririswa, tafara, tagumbuka. Handidi kuti muzonditanzi hola akati, hola anonyeba, holi chichi. Aiwa, saka ndoda kuti ndikuratidzei video. Pandisandapinda muvhidhiyo ndikutaura inini kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda pasapo. Kana une nyaya yaunayo yauroda sei, yauroda kuti ndifambira, handitika unondibata futi pasame number ipapo, handitika. Saka nyaya iyi yaitika hanzi Kamungoma kumasvingoko, panga pachivhurwa inonzi statue mucherechedzo wekurangarira magamba akafira pakamungoma, hanzi 105. ndo panga pachitaurwa nani nemukuru wenyika. ndo paazotaura nyaya iyi yandoda kuita sei, yandoda kukuratidzai panapa, kuti akatengesa sei ani VaMujuru. Mireitoni. Right, video iro. Saka reka tipinde muvidhio redu tuone kuti how far is too far. 105 innocent souls, people who had never challenged the colonial authority in this country, the ordinary villagers here, but they were massacred. Vakaburawa nama British vana vamambokazi, because kuna King Charles. Saka iye King Charles ndiye hati vane ropa maboko make vakafa pano. Today the Kamungoma, right, murunzwa zviri kuitika, hanzi pakabhombwa pakafa vanhu 105. Vanga vasina nechekuita nehondo, vanga vangori vagari, macitizens vakabhombwa vasina kana mhosva. ndo zviri kutaurwa namukuru wenyika panapa, nemukuru wenyika panapa kuti aiwaka vanhu ava vanga vasina mhosva, and King Charles ndo vapo ezvino izvi vakaita sei vatoone ropa mumaoko avo. Handiti, let me know what you think in comment section nezviri kuita sei, nezviri kutaurwa nemukuru. And to those vasina kuona this ningirikini inonzi this speech yemukuru, ndine ma-highlights andiri kuuya nawo panapa. Saka make sure wabaya subscribe button and the notification bell kuti pandinongokanda chinhu unomva waona zvinyohwana. Handitika, reka tifambe naye tinzwe kuti akatengesa sei vakomana. massacre is testimony of the extent to which the settler regime of Ian Smith wanted to hold on to the governance space and architecture of our country, including pillaging vachiba our God-given resources. Isu vana vamunhu mutapa takaramba zokudzvanyirirwa navachena, tikavarakasha vakainda. Hanzi isusu vana vemunhu mutema, vamunhu mutapa, takaramba zvokudzvanyirirwa. Aiwa, ipapo zvokudzvanyirirwa ndo zvatakaramba, tikavarakasha mhesva mukono.
vakaenda sei vakaenda handitika mahwani aiwa pakashata rikatizwa pamberi apo taufa tichango vane independence roads munomuziva roads kamunhu kaya kakauya muno kachiti nyika ine yakunzi rhodisha nezita rake musoro wambuyo wake saka akavigwa kumatopos ndokune guva rake saka in 1980 after independence rex nhongo muri umuyevuka mujuru natungamirai ndokufurirana vakafurirana vari vaviri kwanza handei tinodhura guva rarodzi kumatopos ndokugadzira zvavakagadzira kunodhurisa guva iroro vakazongofunga kuti harigai tiudze mudhara saka tungamirai ndokuuya kanzi shefu kati tafunga kundodhura guva rani rarodzi mukadire vakomana saka apo ndakavatengesa ndokuenda kuna mugabe kati vakomana vada kunodhura guva rarodzi muri kuzvinzwira mega nyaya iyi anzi vakomana vanga varonga kunodhura guva rarodzi saka apo ndakavatengesa anzi vanga vagadzira zvavanga vagadzira kuti vaenda vanoenda sei vanodhura guva iri handitika rekatidzokewo mashure mupanzwi remega kuti hanzi vanga vaitoita mutactic wavo vangoti tingonoupdata mukuru tiudze mukuru kuti mukuru haufa hanzi aiwa ndakabva ndavatengesa funga kuti harigai tiudze mudhara saka tungamirai ndokuuya kanzi shefu kati tafunga kundodhura guva rani rarodzi mukadire vakomana saka apo ndakavatengesa ndokuenda kuna mugabe kati vakomana vada kunodhura guva rarodzi kati ndanovamisa zikazoti pasure ndokudamwa mugabe kati tungamirai mamuda kuitei imwe kazi sori shefu tanga tangofunga kuti sezvo takasita kusungunuka zvikanzi aiwa regai rakadero vachavuya varungu vachiuya tivabhadharisa vachiona guva. We are forever grateful to the communities whose political consciousness, clarity of vision and resolve saw us dismantle the white settler regime. I commend vana Chimbwido nana Mjiba vedu umwe ataura panapa musikana uyu who bravely and courageously undertook dangerous missions, including the task of reconnaissance, kuongorora, vachitipa intelligence, kuti zvinhu zvakamira sei. Ndinovatenda vana Chimbwido nana Mjiba. I thank you for the work you did. Right, ndofunga mangozvinzwira mega, handina chekubvisa, handina chekuwedzera. Mukuru achitaura kuti aiwa vakomana ndakavatengesa. Mawani enda mukuru anozotenda ana Chimbwido vese vakaplaya role mukuita sei mukusununguka kwenyika. Saka ndambotaura inini ndikati ndishaisa highlights the whole speech yemukuru handitika pachannel panapa. Kana wanga wagara usati wasubscribe gara wasubscribe handitika kuti panongoburisa video yazvo unomboita sei unombowapiwa ichi notification handitika. Saka ndonyaya yanga ndifambira nayo manje kuti mungoziva kuti zvii zvakaitika and stay up to date handitika pane zviri kuita sei zviri kuitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane mufideo rinotevera.